Hello guys, makadiko. Tinogashira zvemuchirongwa chenyu tadzoka zvekare. Tine nyaya dzatinadzo, regai tipinde munyaya dzacho. Uchadzidzira kundida rakadaro zidhara rachena ndebvu kuseri nekuseri richindibata chibharo. Makasimba here tete? Ndawanawo zvivindi zvekunyora nyaya yangu kuda hurumende ingapindura. Vari kuzama kupedza machild marriages, asi chokwadi chaicho chisina kupokana ndechekuti kuchechi yandakakurira, chechi iyi inoshoora musoro, vana vari kurooreswa vari vadiki nevabereki vavo. Mwana akangobudza chete madhara epachechi iyi ava kutoona sekuti mwana waibva, kwava kutoda kumutora kumuita mukadzi. Apa hatisi kutaura madhara light ekuma40 kusvika ma45 kwete, tiri kutaura madhara chaiwo ane ndebvu, upepe, anowana simba rekubata mwana chibharo, ane makore 12 or 13 achinzi mukadzi. Ko munoregererei vana vakure? Ito tubhonzo ndito twamunenge machiva. Mazera edu vamwe vanenge vasati vogona kugeza nekuti vanenge vachiriwo papwere dzinenge dzichida kutamba mafulawo nenhodo. Tete chinorwadza pasetup yacho ndechekuti iwe muroorwi child bride hauna sei panyaya iyi, hautombo danani nedhara iri. Mamarriage aya maarranged marriages. Mudhara moyo anongosimuka otoenda kuvabereki vake oti ndada mwanasikana wenyu ana, kwava kutongobvisa tushereni tudiki tusingakwani kana chinhu tete tokuvaka ukama. Ndosaka muchiona muchechi neveura musoro mune perpetual poverty, nhamo yacho haiperi. Ndakaitawo munyama wokuzvarwa muchechi iyi. Mumba maninozvarwa isu takawanda zvekusvika kuma40. Baba ndivo vamwe chete, vana mai ndivo vanenge vakasiyana siyana. Ukaona mararamiro anoita vakadzi vacho unoti kana nazvo. Sokuti kunoshandiswa vhesi yekuti zvaranai muwande semuchunje wegongwa. Chiona godo pavakadzi vanenge varipo, baba vanenge vachizama kubatanidza asi zvichiramba. Kana baba vakaona cheuviri, vakadzi vaisheyaniswa nababa according nenhamba yevana vako. Ukasashinga kurima muminda zvokwadi unofa nezhara. Saka pandakatotanga kububudza pachesi, ndaigozivei kuti kune dhara ratondichochora kare. Ende tete dhara iri harina kumbobvira rauya kuzondikanda shoko rerudo kwete, rakangoenda kuna baba vangu kuti ndada mwanasikana wenyu nhingi. Baba nasekuru ava kwava kutotaurirana. Ndava kutonzwa kuti wakunoperekwa kumurume wako. Aikaka, what kind? Ndakambogara ndine chigumbu kwenguva refu kuna baba vangu, asi ndakazovaregerera manje. Haisi mhosva yavowo. Munoziva tete kana kereke isiri kereke asi yavakauti zvinhu zviri abnormal zvinoita kunge zviri normal. Baba vangu vakafonyorwa brain vachiri vadiki, saka kukanganisa kwevatungamiriri hakutaurwi nezvako. Pane angasumudza musoro here iwo vakuru vachirotesa nemweya kuti chanana nhingi chave mukadzi wako? Hakuna mweya wakadaro. Mweya wacho unodii kuvarotesa masolution emaproblem kusanganisira kunyika. Saka tete ndakaperekwa kune madhara uyu ndiye murume wangu. Sekuru ava vaitwa mune muzukuru aiva akaenzana neni, unosvikira mumba memukadzi mukuru. Tete ndimbokudzoserai kumashure mbichana. Kune vangabvunza kuti mai vako nyakutumbura vaiveipi paiitika zvese izvi? Amai vangu nyakutumbura vaitwa vapenyu, asi chechi iyi ine mutemo kuti vakadzi zviisei pasi pevarume venyu uye baba ndiwo musoro wemba. What he says goes. Ende ivowo mai vangu vakakurira muchechi iyi, sazvekuti mwana anorodzwa ari mudiki zvaisavanetsawo. Ukatonyora grade 7 unenge uchitonzwa dzidza zvakanyanya. Vamwe vana vanenge vane potential yekuzoita vana chiremba, even magweta, asi potential yakaparara right in front of them. Tete sekuru vainzi murume wangu vakandibata chibharo musi uyu. I remember mashoko avo, uchadzidza kundida. Ndimbokubvunzai kuti unodzidza sei kuda munhu wausina kumbofambidzana naye? Dhara zvaro rapera basa. Mai guru mangwana acho vakauya nemvura inopisa vachinditova marwadzo ose. Hapana pawaiti apa pese zvapo pairwadza. Waiona kuti samai vari kurwadzwa nestate yandaive ndiri, asi sesubmissive wife hapana chavaigona kuita. At least ivo vaivavo nani, vainge vasina kumbunyikidzwa kumudhara asisina meno mukana, asi pavainge varoorwa vainge vachienderana pamazera. Ndakazobikiswa namai guru ndikapiwa kamba kangu keraundi kandaizotangawo nako.
Namo haisiyani nemunhu zvetete. Mimba tugu. Ipapo ndainge ndava ne14 years. Apa hamubvumiri kuenda kuchipatara kunotarisa kuti zvakamira sei. Mimba yarwadza tete paya kwadaniwa vananyamukuta vauya. Nzira yemwana idiki. Ndakadhedhewa nereza tete ndikatomboita infection chaiyo yakaposa yandiuraya. Zvozikanwa nani kuti mareza nezvigero zvinoitwa sterilization nhai tete. It's just cut and go. Rimwe dambudziko guru rakaitika kuda nenyaya yekuti mabhonzo ainge achirima tete. Ndakaita imwe condition inonzi fetal incontinence. Fetal incontinence inowanzoitika kana mudzimai asununguka bhaudhi rekumashure rinonzi anal sphincter. Rinonzi anal sphincter roruza mamwe chete nemabhonzo epelvic area. Chinoitika tete ndechekuti unenge uchingozviitira tsvina usingatombozvinzi kuti mabhaudhi akaruza. Hakusi kutombozviitisa itori medical condition inowanikwa. Zvino zvekusarapa kuuya zvaizikanwa nani. Ndainge ndotonzi ane mamhepo ekumusha kwavo. Kuva necondition was a blessing tete nekuti adhala be vainge vasingachauyi kuzondibata chibharo ko vaida here kutuhwina mumufudze. Ndakagara mwedzi 3 ndichimirira kuti mwana wangu asimbe ndigoona plan yekutamba. Mukana wangu wekutiza wakazouya pakasvika Pasika. Vanhu vemusha umu vaizoenda kupasika. Asi pamutemo wechechi ndaive ndichiri munyoro, nokudaro ndaisatenderwa kusvika pachechi, saka ndaizosara zvangu pamusha. Ana mai guru vaimhanya abata chongwe, abika mafetikuku, kwese uku kwaida kufadza baba. Ndakanga makutaura kuti mabasa epamusha mazhinji anoitwa nevana nemadzimai. Baba kana vasina basa reforma chavo kuswera kumwa tihobvu vachigadzira mupini o kukanda migomo. Ndakaona chance yangu yekutiza tete. Ndaitopfekawo manapkin angu ejira semwana. Vanhu vachingoenda kupasika ndakabva ndatiza ndikaenda pane imwe mishoni ndaiziva kuti hapana pavaizondidzinga. Vakanditsvakira vanomirira kodzero dzevanhukadzi ndikatorwa ndikaiswa musafe house inochengeterwa madzimai akashungurudzirwa. Ndakarapiswa. Mwana wangu ainge akachengetedzeka zvakanaka pasafe house ipapo. Taidzidziswa mabasa emaoko akasiyana-siyana asi shungu dzangu dzaive kuchikoro. Saka pakazoita dhona aibhadharira vanhu fees. Ndakabva ndatangawo kuenda kuchikoro. Ndaitombosekwa nevamwe kuti muchembere muclass mother, asi hazvina kundidzosera mumashure. Chakati pashungu kusekwa tete. Ndaiva neshungu, ndaive nechinango tete. Pamaweekend taibika sipo dishwashing liquid tichitengesa, mari yacho tichiisa mumwe. Nguva inombotanga kufamba here. Apa chimwana changu chichikura. O-level ndakapasa, A-level ndikapasa. Ndakaenda kuuniversity ndikanoita law tete. Mumhuri mababa vangu I was the first person kuvasikana kupfeka cap yedzidzo pamusoro tete. Vabereki vangu vaichema asi ndakatanga kuvatsanangura madangers echild marriage. Pekutanga I was met with resistance. Asi nekufamba kwetime tete zvakapinda bichana. Ndakavhura non-profit making organization tete inomirira kodzero dzevanasikana. No to child bribes, no to child marriages. Regai vadiki vakure. Tikuzama kuti lobby the government kuti tibetserane kupedza chivi ichi kuvanhukadzi. Right now mwana wangu is 12 zvekuti dai ndakaramba ndiri muchechi umu ndisiri chunhu. Zvimwe pada mwana wangu angadai akaroorezwe kune dhara, so cycle yacho continues. But someone has to put a stop to this. Pari kufanirwa kusumuka munhu oti zvakwana tete topedza machild marriages. Hurumende iri kuzama nepainogona napo kupedza dambudziko iri. Asika hurumende haigari muvanhu. Tete imi nemi tisu vanhu vacho uye tine basa hombe macommunities atiri. Imagine vanasikana vakafa vachibatsirwa vari unaccounted for kusvika nanhasi vasina madeath certificate. Vangu vamakwai paivepo. Iyi inyaya iri close kumwoyo wangu nokuti ndakairarama ndikanzwa kurwadza kwazvo. Zvava nani hazvo kuchechi ineura maparavara tete asi hazvisati zvapera kuti pepepe. Mumba mababa vangu makabuda vanasikana maticha 3, vanamukoti 2 nemurimisi mumwe chete. Tete imi neni tine basa, manetizen ari pano tine basa. Tikaona chakaipa chichiitika ngatichitaurei nyika ienderere mberi. Zvinhu zvinofadza kuhwa a story of hope like this. Unotora mwana ane 12 years uchibata unenge uchibata
zvakafanira kudya chihukwana chidoko china mabhonzo. Asi ndinotenda ndinowa kufara zvakare kuti Mwari vakanaka kana munhu adoti izvi handizvidi. Pane vamwe vana vanenge vari kuma-disadvantaged communities ukuthi kubuda ipapo vedu hapabudiki, asi Mwari vanotoita a way. Aiwa tafara kwazvo, ende tiri kungoti isusu ngatirambei tichiti no to child marriages. Kana muchiona abuse ichiitika ngatidzidzei kutaura. Regai tipinde munyaya inotevera mavanga emwoyo. Makasimba here tete? Iyi series yamakatanga inofanira kunzi painful journeys, nekuti upenyu unombotipfuudza nepanogozha, upenyu unombotipfuudza nepakaoma, zvekuti nanhasi unoti wapfuura situation iyi unongoona ruoko rwaMwari nemabatiro ataitwa nastepmother vedu tete. Kutaura kuno tingadai tiri makuwa. Pakaramba nababa vangu namai vangu, baba vakabva varoora stepmother vati my talent. In fact, ndakangoti kurambana kwababa vangu namai vangu my talent vaive neruoko rwavakaisa. My talent vakatanga kufambidzana nababa vangu vachiri namai vangu. My talent kwava kushandisa mishonga, mai vangu kwava kungotanga kuroora zvisina tsarukano zvaishayirwa explanation kunana chiremba. Mai vakazongosunga mitundu yavo voenda kwavo. My talent vaita take over musha wavo. Mai vainge vaona kuti hapana chekugarira. My talent vakasara vakatanga kugarisana nababa vedu. Mhaka yei mai vedu vasina kuenda nesu? Vakazvarwa kuma-early 80s munonzwisa kuti mitemo yaifevha varume zvakanyanya, saka vana vaisara nababa zvekuti mai ndivo custodian parent. Zvakazotanga manje pava nemapato anorwira kodzero dzevanhukadzi. My stepmother was evil. Kana tichiti takaona nhamo, ndiri kutogona kutaura, asi takaona gehena tiri pano pasi. Chando chemarondera chiya chekuti matemperatures anomboita -0 chaiperera pamberi. Kwete kuti mari paive pasina, mari yaivepo yakawandisa. Baba vangu vaitowa muzvinabhizimisi chaiye. Chandisingazwisisi ndechekuti baba vangu vainge vapusiswa kuita zombi here, nokuti chaitaurwa namai talent ndicho chaiitwa tete. Chero zviri wrong sei, baba vangu vaiona ill treatment yose iyi, asi vaichuza kunyarara, kufuratira ropa ravo. Regai ndimbokudzoserai kumashure mbichana. My talent vachipinda muwanano nababa vangu vakauya nevana vavo from previous marriage. Vana ava vaiva hombe pazera kwandiri nehanzvadzi yangu. Taiti tikanyorera mai tsamba kwanga kusati kwava nezvembozharunhare izvi kuti hatisina matenesi ekuchikoro nemadhuzi. Mama vakatenga, my talent vaitora opa vana vavo tete. Asi ivo vaiti kana vachitenga vaingotengera vana vavo chete. Tete waisvika pamba apa wega wanga usingadi kuudzirwa. Waitoona wega musiyano waive pakati pedu nevana vamai talent. Vana vacho vaive vakatrenwa utsinye tete. Chikafu taingopiwa tushoma. Chikoro takazopedza here zvekungogombedzera. Pandakapedza 11 ndakabva ndambomira kuenda kuchikoro ndikanorodha ndikatora mwana wamai vangu. Aitova mudiki asi yaiva nzira yekutiza nayo nhamo. Patakazivawo kuti kunobvikwa mapedzi, taingoshandisa madhende kana nguva yevakadzi yasvika. Asi katete Mwari haasi wemunhu mumwe chete. Baba vakazotizawo namai talent pavakabhuroka kushopu. Apa vainge vasina kumbobvira vafunga kuti mari ingapera. Vainge vasina kuplana future yavo. Mai vedu nyakutumbura vakazoita mabharani wekuhurumende tete kunova kwavakazoritaya vari. Ine hanzvadzi yangu tava ku-UK. Pano neapo tinodaidza mai nyakutumbura. Muchembere wedu ndege anzwa nayo. Baba ndopava kubudikira tete vachiti tiri vana vavo. Vana vapi? Pataitora utsanye vachisapota nemudzimai wavo. Ubaba hwacho hwaivepi? Pataitonhorwa vaivepi? Komanga airwadza muna Juni achibuda ropa baba vaivepi? Nhasi povoona kuti vava kurwara ndipo pavakuziva kuti vane vana. Kana hazviko, call me bitter and what not, asi ini handikendengi. Last year vakatidana kwaindokumbira uregerero. Ndakavabvunza kuti ruregerero rwei ko vakatadze yavo. Ini pandakabuda mba mavo nemudzimai wavo my talent nemudzimai wavo my talent ndipo pakapera ukama hwedu. Handisi hangu kuzotsukunyuka ipapo. Ndakabuda pakaoma. Vakaregerei kuti rega
tikaenda hedu namai vedu, at least hataimboona nhamo yakadaro. Zvimwe tete ndatosiya kunyora zvinondipa kubitirigwa kwakanyanya. Ini ndakangoti kana vava kuda kuchengetwa vari sei kuold people's home, tichabhadhara zvinodikanwa ikoko. Handisi kuzosiya upenyu hwangu kuzopepa munhu anga asinei nesu, kwete, ndaramba. Zvakaoma. Ndozvandingangotaura, zvakaoma. Alright, let me think. Gandinyarare. Zvanyorwa mutsamba ikai hazvina kumbosiyana nevazhinji vedu panapa. Hatina kumbosiyana netsamba iyi. A lot of us have been through the most. And vabereki vedu vakare, handiziva hangu kana vabereki vaiko zvino, asi vabereki vakare vakanga vasina basa nevana vavo. Vana vakanga vane basa neiko. Ko taive nefuture here isu? Hantaingova tuvana. Kana chimwana makashasa chichibuda madziva chine future, chinomboratidza kuti mangwana chinenge chatovawo mpati ndambo. Zvinhu zvisingadomboonekwi. Chii chisina kana future, chii chingori nemadziva. Achatoti baba mwana haana kana basa. Asi kana munhu akura, kana munhu akupenya, munhu akupfekawo wigi, koi mwana wangu. Kana munhu akura ava neupenyu hwake hunoratidza kuti hwakaswatanuka kunge Sorobhoni, rodhi yekubhurawayo. Rodhi Bhurawayo, rodhi yekubhurawayo havazvidi, kunonzi kobulawayo. Mozoti mwana wangu. Is that fair? One thing that I want you to know, especially vanhu vakuru vanoona channel yenu, I want you to know kuti vana vadiki, they remember. I think my earliest childhood memory was like when my little sister was born. I remember that. I think I was 3 years old by that time, but I remember everything. Zvakaitika kubva ndine 3, I remember. Maybe zvekuma 1, 2, I don't remember, but my earliest childhood memory is 3 years old. Saka kubva pa 3 kusvika musi wa 26 pandakazoroorwa, I remember everything. I remember every detail. And pfungwa hadzidzi kuti zvakadarika. I remember every emotion that you made me feel. To understand, I remember everything. I relive those moments. I remember kuva neblank usingazivi kuti mangwana saka zvichafamba sei. I remember kuzvimiririra kudoza kuti school fees unobhadhakwa saka rega ndione ndoita sei iri ndiri mwana. I remember all that. Saka kana vabereki vakuzouya vachiti tisu vabereki vako, ivo vabereki vanga vasiri vabereki vedu. It's just like we wished and we longed to have our parents present in our lives and they were not there. We remember that vividly. You understand me? We remember that vividly. So when you come into our lives, murukutovhura chironda and it feels like yesterday. You know? Pane imwe nyaya ndaverenga zvakare yanga ichiti yasisangu achiti neka hanzvadzi dzangu haendi kumusha. My family members vasingaendi kumusha because they don't want to hear anything. They don't want anything that's going to remind them. My sister does not even eat mbambaira, does not even eat mutakura, hadli mufushwa. Why? Because it reminds her of her past. The memories are still there. We remember everything. Everything. With every detail. Nezvamakataura, netoni yacho, zvese. We remember, even if it happened 20 years ago. We remember. So, now that because muri vahombe munoti zvakadarika, unfortunately, hazvina. Kwai demo rinokangamwa, asi muti wakatemwa ukangamwa. I think we are going to, for now, childhood and what I think it's okay for us to continue talking about it so that maybe we'll find healing. But as I'm talking about this, right now I'm angry. You know, I'm very angry. As I am talking about this, I am angry. Because I remember everything. I'm not going to cry today, but I remember everything. She remembers everything. Everyone remembers everything. I don't know kuti tofanira kuita sei. I tried counseling and all, but I realized kuti inini kukangama. Maybe yes, we can forgive. Kwa ingura inodla yakaita kura. Inodla isu.
asi tisi zvaika vakavhiringidzwa, we remember everything. I don't know kana pane akandi those who went through such childhood, I'm so sorry, I'm very sorry, because pandakatanga kuposta nyaya idzi dzevanhu dzevana vakakura vachabviswa, everyone is bringing their stories. All right, thank you guys for watching. We'll be back again tomorrow. Is a Saturday and nhasi so far ndisati ndaane nyaya dzamangwana, saka maybe tirigaitimire, then we'll try to post on Sunday morning because handisati ndava nenyaya dzamangwana. Asi ndinokutendai nekuona kwamaita, muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka, and I hope you find healing. To everyone who, I just hope people find healing. Ndinokutendai nekuona kwamaita, muve nezuva rakanaka. Bye bye.